Vapio. Picture kai. Aiwa. Haisi picture. Ividage. Eh. Ividage. Manje torai nembanje yacho. Ndikutora. Akakabuda manje ka vanhu Ah, vari usaparade. kumapanzi. Akabude, akabude. Okay. Iwo ndowakuto. Ah, Vamwe vanonzwa kuti mberi dzikadzi vanopedzisira kufunga kuti vaiswa mberi dzikadzi. Pane mwana ozobvunza kuti aiita seiko kaiko kaigadzira ikaka. Saka iye munhu anenge ada kuziva izvozvo anei nazvo zvauri kuita izvi. Anenge ada kuzoexperiencewo kuzozviitawo. Kuite chicho. Zvandiri kuita izvi. Kuti une matizoni kai wena. Chii chauri kuita? Ndakutotaura. 3 na 4. Ndakutotaura. 3 na 4. Chinozina focha. Aiwa but hazvimakise because kuJamaica taiona chiscript chiya chataiona muiPad. Eh, iye Vaigadzira hashishi inogadzirwa nembanje dzinopiswa. Vechamba. Musati aita sekisekani anodzirola nemaoko so votora voisa banga mumoto rotsvuka kuita redhi richiswa paruoko dzichipiswa. Yefeki kumamusha vanotora ndigiri nemombe voivharira Banga rinopisa. for 2 days vasingape chikafu, vozoipa mbanje. Mbanje yeye inenge yaoma iyi, ndove yacho yeya ndo yanenge akuti hashishi ipa Mozambique. Oh. Nicotine yeye inobuda yeya, inobuda kumusorosoro. Manje zvavanodziita, vanodzisa mune chimwe chinhu vodzipisa manje. Yobuda iri Dzibude nicotine zvimasupu. yakawanda manje, zvimasupu. Ikazooma manje. Vaisa kaburi kekuti inenge ichidonha do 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 tumadrop tuchidonhera. Saka mainenge mainodonhera maikakulota yahashishi manje ndoyavanenge vakuzodai. Zvamane ropa musiya uyo. Ropa rikabuda. Musiya vechapa. Kulota. Kunonzi Musiya vechapa. kuextracta nicotine. Ko iye yawe inorohwa hashishi yacho yakadaro usinasanganisa nedhobha? Hairoveki. Unorohwa, unoisa nemungu. Madison. Unoisa nemadison. Mamanisa mububblegum. Kana kutsenga. Kuitsenga iri yega. Yega. Kabubblegum. Mabubblegum unotorohwa nayo. Senge munhu anowanzi rova kutsenga wati wati wamuziya murasta. Mukamona achitsenga Ukamona achidya bubblegum. bubblegum yehashishi. Usapratika mabhizi ukaenda ukaenda paYouTube ukati wati ari kutsenga unzitoprata. Ukamona achikwa Jimi ndakatora chinga ndakarova. Zvinoda imimi manje. Imamudai. Hatamufarire utsi. Ndokwenyu. Makandigira Mutengere chingamu. Muda kuzondikatwina. Yasenza. Bubblegum arichi unotodya kana wana mudhara, but kumedza mate acho amune muchimedza. Totokuperekedzai kudheni. Ndo anokudhaka imanje. Ndina vanozotenga vakunobhuleya hamuzochinzwa. Hatokuperekedzai kuti. Paforeigner kana kakadai so akakaranga kosaunzi pamuzanzi kana kakarorwa so 150 rand. Uchisungira murungu kakadai. Saka kuti unokashumba mari iyo. Ah, kagodo kanoti wadhora kagodo kacho makakaona mudhara. Chedhora kacho mudhara mandikuratidza. Ah, utsinye. Kwozoita izvi, codeine. If you take hashish, codeine, chalice, you'll be feeling iron. Kana Little Wayne. Aiwa. Little Wayne. No. Original codeine, Little Wayne. No drugs. Say no to drugs, guys. It's not drugs. It's because we are living it. You can survive without. Unozopiswa kunge zvakaitwa Winky D. Ndafira kureva. Madrugs haana kuipa, but No. zvaunozoita kana uchinwa. Hanzi gasi wemunhu. Manje vakuita akaperere maoko ero zvakadai. Kantoreba ufura ipapa. Zvakafanana Maiwe. nemunhu anopenga. Kanoreba kakwana kana Akanwa wawa muriwa munhu zati kune munhu wekuti akadhakwa anotanga kupenga negasi chaipo. Mbeo shisha. Mama screen iseka baki. Zvatinaro racho hwani rinoda kuti ainwa. Wakarova warova nedhobhi unozonzwa here kana wakuda kurova? Zvakaipa mudhara. Ah, zvichizodaire. Kurova singi ndopaunotswanya muchimoko chakazvakwana. Ko bhebhi raya rakauya rakati rakarova nhingi bhurungu, hanzi haridi kubatwa. Ameka unomelizvo. Mafeelings andopera atomboda izvozvo. Ameka. Saka Harina gamu. bhebhi rakarova bhurungu haritombonzwa mafeelings? Atomboda kutombokangwa. Kweiwe wakarova? Ndinokanga. John. Ende zvinodhipenda nemafesi acho. Mumwe munhu zvinomuteerera. Baki iseka baki. Ameka. Kodeni aisiraiti. Harina gamu. Makamboverenga kapepa kanenge kakanyorwa pera. Hanzi confusion, cause confusion. Confusion, Dry drowsiness, mouth. Loss of concentration, vomiting, dry mouth, Loss of memory. Loss of Kune memory. inonzi deep sleep ka yakanyorwa ipapa. I-half dead. Coma. Yakatonyorwa apa, i-half dead. I-half dead. Cause coma. Koma. Yakanzi loss of memory. Vazhinji vebhurongo vanokwirara vakarara. Wakazonzi deep sleep. Vanokwirara vabhureyi. Deep sleep i-half dead. Saka munoiro iri. Haurote ukarara. Yatiro Haurote. Engine off. Aiwa. Woswitcha engine. Ipapo ipapo ndobvumirana naye. Haurote. Ukanwa ngoma hauroti. Saka hanzi ani makambodzingwa. Unongoerekana kwaedza. Unongoerekana kwaedza hauroti. Dzimwe kuma handimukona dzizo idzi tikadzimwa na 11 o'clock. Tosvika mangwana makuseni. But chadzakaipira kutika mangwana acho makuseni ukarova ndudu dzinodzoka. Dzinobva dzakubata. Dzinobva dzakubata futi kuita Saka mchina pati kana makuseni patinorova ndimuzoti vanhu vakadhakwa vakadhakwa ndedza nezuro seidzodzo. Magido mafufu hapana kutomborasiya. Ah ah ah. Loose. Manje bipi racho harina gamu. Asi munotaura kuti Iyo gawa munosara mamwe ere chii chinozokiya mani. Ndakaupa one. Aiwa, chino chewing gum nene akandoka nenge achipfira. Ndakapuwa one, ndakatora one. Because kanodhaka. Rangu rakapera. Because dai patinoziva kuti utsi uchaita sei sei wozosvika kubhureki. Chinhu chamusina kunyanya apa tasai mune zvinoitika kana tsviro vachiamba zvinhu mashure kwechamba kwainotaka nendodzi Kanopisa maningi. isusu tinenge tichikakwira ukaitika chiuya chipinda nehutsi Kana tikati ukapisa kana ukatofema hutsi wacho kudai so. Kandokuchoka. unenge wakutsenga Tichinyatsokarunga. Kari kurongwa sei. Kanoita kulainwa. Handiti Kentucky Fried Chicken anomarinate. Saka marinating. We are marinating. Marinating marijuana. That's how we do it here in Zimbabwe. We legalize. Babylon don't criticize. Inonzi hashish. Inodhura. Ah, Ya maita bho. Isai. That's how we do it. Pinza busy. Chinja ndikuchini. Vanhu yashisha. handikwane zvangu danda remwana Una serious. Tanga kuita. Ngoda. Takazomboenda kushowground takarohwa nebrandi tichienda netsoka ndina Hameki naThompson. Ndazomona kupinda because gasi rakazenge randirova mbewa. Kushowground avaenda apfeka jinhi rewhite pepa piswa uswa. Ndakasvika makumbo ese akaita black aya. Zvekuti vanhu kudheni pandakadzoka ndakadhakwa vakatosvika asi warohwa here kwanguva ino. Kuka serious ndekeya. Serious business. But imi hamuna mumbonyatsoshandisa brain inoziva. Mamufanira kunge masunga ka. First mumarwa. Aiwa. Aiwa. Patinenge isunga soka. Ngoma dzinotozobuda mbanje after 20 minutes. Dzichita dzichidzika. Dzinovira. Dzichivira. Dzinovira kambanje ngoma. aiwa munhu anorova bhurongo Haapute mbanje ipapo ipapo. Anozodzida amwa mani. Eh, but not ipapo ipapo. kana After. amwe anoputa mbanje dzakawandopura dzimwe kana asingasanganisi nedoro Kana mogo. Mlango uya aidzorova ka. Upi? Yemurasta yepajuzi. haa kana ndine munhu aida toti ndirove but ndakatomutaura Aiwa munya akati ndikati ndairova newe. Munya akati ndairova akenoti newe. god rangi nemushonga Munya akati ndairova newe zaramba. ndiye munhu Ah, but isusu hautidhaki. haa majairiro but Tinongoitawo fese yekuti unongona kuti aiwa uyu munhu amboita musikana. Nokuti dai achidhaka ka. Dai tisikura takarara. Anotipa energy. Saka hashi alo maputire. but wakadhakwa. Ini ndakatorwa bhodhoro ndikakurosha musoro ka. Nditachi ndoita less than 30 minutes. Eh. Ndopakanoenda kare. Muperekedzi kashishi. Saka style so far tingati mari style. Rakarungwa kudai so. Rakarungwa kudai so dhora 50. Dhora 50 rakadai. Afana kutenga plastic uno. Asi kana amunhu kusabhabha yaya 5. 5 dollars. Ah, but neprice yacho ai ndini ndaitoputa ndege. Kani kari mukati. Asi asi wafunga kuti kuputa nani? Kana ari panext pangu ndaimunyima ini. Ah, vadzidzisa unyima. Alright, ndokuitisana kwacho. Vanhu vazhinji havakatenga. Akangotengwa tengwa. Ukwana unakatenga ka nyangwe kari kedhora under 7 days now. Kupedzera wabaya baya munhu. Uzati pane andinoziva pamachagarika matambo kanjuga. Pane mfesi wematemo. Mfesi anotengesa matemo ka. Amen. Munhu anotengesa matemo akazotengesa matemo panjuga matagarika. Ati jamu rakabudirwa iro. Ungayochengesa demo pa panjuga. Vanhu vakatadza kuwirirana anoribvuta ratema kamunhu. Ungave nedemo panjuga uchitotengesa. Ini ndatora cream yayo ndakutenga ndizviradze wakutofunga hondo hauda kugara wakutondidzosere. Ugaya wati. Anozosvika achitengesa mapanga vanhu vakutamba. Takangochillawo Unourayisa munhu. That's chilling. Just chilling. Chilling. Ndoziva chindudu chawakabata ichocho chimwe munhu haambofa akachirova foreign. Kuwadzana kusunga rakadai so. Apa paachigona. Ah, wawaista kambanje. Tikazotora gombo toto. Saka baba munenge makuita ziya. Toita kuapura. Kapaipa kakasikazotora here zvimwe zvinodhaka. Kuita sei? Kuapura. Kuita sei padhaka? Kuapura. Kuputa kwatikuita manje. Necho stick. Baba vakuapura. Ai zvakafanana nekuti munhu anonwira bhiya muglass. Nda aiwa kana kuti amubvunza agere akauti akuma kubhema mbanje. Zvakafanira kuti munhu akabva kuti achanomwa mvura. Ona ndokutema nechidhina ndamana kuti agara tese pala. Statement iyoyo nyaya yako iyoyo. Aiwa. Ndebangera. Harendese mubaya zvakutaura nomubaya maya manje. Aiwa amaya mandidzosere banga because chi. Akutanga kundidzidzana panapa. Yeah, but iwe uri kuti kuapura zvikurei chii? Kuapura. Kusumudza kusumudza ngoma. Kusumudza malevels. Malevels ei? Ika mbanje inoputirwa pachikwepa. Ngoma dzabanwa. Ukamwa ngoma unofanira kubhema mbanje kana kana isina mbanje mabhemero anoita 40 mazuva anenge akawanda. Nokwakuda kunzwa hutsi. Reva richi achiri kudzida mudiro wake weya. Ah, ndikaita mari umwe musi wenchangokwepura tsika Ndokwanisa kutora kana 6 mabhodhoro ndokuti chiremembe kuti kune munhu aripo. Kuonana hakudi mari kana chi kungoonana ndeipi. Kana chiri panaiti Ya, baita bhuku. Last year mune vanhu aitoti ari panight naitoziva kuti richi akandishiya kudhena. Unyeberi vake. Ana nditiweni ana varoikodheni. Kuno pane kwainowanikwa riga iyo. 100% kuti. Inowanikwa. Avhundi. Kana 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 post uri wanyanzomupinda nokupa. Kate, unfortunately anowana Kate. Kate ine kausawa so inoita kunge soda so. Oh. Ndokupi? Machupe. Kose hameke uchituka dhaka unovhura maziso dai kana wamwa brand. Tochivhura maziso dai. Ah, Zimbabwe. Takutarisa. Zvinhu zvakarongeka. Hatidhure guys. Vakenya vanoita here toita. Isusu hatidhure. Isusu hatidhure. Ah, yatenge yatakaita pana vekutandara sevanhu Kenya vanoita. Havana bhaki. Vachirova split. Anyangwe asina bhaki. Isi pane bangu patitomboungana tisina Ah, bhaki. plus mutemo wenyika dzimwe dzimwe nyika dzakadzvanyirira vanhu havakwanisi kugara zvatakaita. Havakwanisi kuita magathering akadai unonovharirwa. Inonzi gathering around. Uri Kenya. Takaibatira pawedzera vanhu. Gathering around. Unobatwa neposa. Imhosva yatakayatupa. Kupara mhosva. Akamiswa nemaneighborhood aya emakusenzeni aya aita museshe iye haana kuziva kuti majiti. Saka akabva ati kondo vasikotizira padheni ndopaimborira achiswopinda mudheni mubhesi apa ndenge tine bhesi naowen. Owen anga mukaenda unogeza, akasongoti kondi mudheni achikanda sechao rake. Majiti achisvika ari kondi ari 3, ndavarambidza kupinda mumba mablango. Muvarambidza. Vatorera simbi vasina sinfom. Vamwe vacho akatopedzera dzikwa naola yake magirazi. Zvakanzi mukude zvanhu tinosecha bhegi. Ndati bhegi racho ndakaritora mumba, ndakabuda naro panze, ndikarivhura, ndikavaratidza. Iye akaramba kubuda mumba muridzi webhegi. Akati buda naro varatidze, vada vandibata. Tikavaratidza, vakaona zvinhu zvaangaenda nazvo. Angatori nechiraincoat nechimwe Kauda mafoto. Vanhu asisina nyaya. Asina nyaya ka. Anoshanda ira.